nyaya iyi vanogara muChegutu munenge matoiziva. Saka regai ndingokupulayirai ka small audio kacho muzvinzwire mega. Makadiko ndakaonawo pastor vaitaurawo pachannel yenyu. Ndikutsvakawo munhu akauraya munin'ina wangu akafa, akaonekwa akafa kuChegutu murikini pabridge repana mupfure kuChegutu. Postmortem yakaitwa yakaratidza kuti akapinda mvura afa. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show, apo pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Nyaya ndakakubatirai pano inyaya inorwadza, mhondi dzanetsa munyika yedu yeZimbabwe. Vari kungouraya munhu zvisingazikanwe kuti aurayirei munhu, yakanga iri mhosva yei uye vanga vachida chii kwaari, uye usina chinhu unongoerekana waurayiwa. Nyaya ndakakubatirai pano inyaya yabva kuChegutu kune musikana anonzi akabuda musi wa9 September munguva dza3 masikati achienda kunochera mvura kurwizi. Ndokubva aita 3 days asipo akazoonekwa musi wa12 September akafa ari pamusoro pemvura, zvisina kunge zvakazozikanwa kuti munhu uyu afa nei uye zvamira sei, asi vanhu vakangozoona musikana ari pamusoro pemvura. Kuti kuchazikanwa kuti akatorwa nenjuzu here kana kuti chii chakaitika, asi hama dzacho dzinoti postmortem yakazoti mwana uyu azokandwa mumvura akafa. Zvinoreva kuti mwana akapondwa, ndokubva vanhu vazomukanda mumvura kuti zviite sekuti azviwedzera mumvura kana kuti pane zvangoitikawo mumvura kusvika mwana azofa. Asi postmortem yakati musikana akandwa atofa nechekare. But chanyanya kunetsa hama ndechekuti mhondi dzakauraya mwana hadzisati dzabatwa, hakusati kwatombozikanwa kuti zvii zvakaitika, zvakafamba sei. Since last year muna September kusvika izvezvi takutokwanisa gore pasina kana information yekuti zvakafamba sei. Saka ava vari kuti dai tawanawo vanobatsira munyika yedu yeZimbabwe, kunyanya maprofets nedzin'anga dzinoti dzinobatsira, vatiudzewo kuti ndiani akaita izvi, uye kuti hama yedu ikwanise kuzororawo murugare, nesuwo hana dzedu dzizorore. Tinofanira kunge tichiziva kuti zvakafamba sei, nekuti haisi nyore kungonzwa kuti munhu afa mafiro aya kuzongoonekwa munhu ari pamusoro pemvura wotadza kuziva kuti chii chakaitika. Hama dzinoda kudzika meso hana dzavo kana vanzwa kuti chii chakanga chaitika uye akaurayirwei, akauraya munhu uyu ndiani. Saka kana kune n'anga nemaprofita vanokwanisa kubatsira kutaura kuti mwana uyu akaurayiwa nanhingi uye zvakafamba so, ndo munhu wavari kukumbira kuti dai matibatsira, nekuti kune n'anga dzakawanda dziri kubatsira vanhu munyika yedu yeZimbabwe zvatiri kungoona pasocial media, nemaprofits akawanda ari kubatsira vanhu pasocial media zvatiri kungoona. Saka ivo ndo rubatsiro rwavari kunyanya kukumbira kuti dai rwakwanisa kusvikawo pavari. Handidi kuti ndiwanze mashoko zvakanyanya, nekuti vamwe vanogona kufunga kuti pamwe tinenge tiine information yekunyepa. Ndine ka small audio kandikuda kukuplayirai muzvinzwire mega vachitaura, kuitira kuti kana makuvabatsira muvabatsira muchiziva. Endi zvatichaita handisi kuzoisa nhamba dzavo, nekuti kune vamwe vanhu vanogona kuvaendera vachida kuita kunge vada kuvabatsira but vachida kuvadyira mari. Achada kuvabatsira unongobaya papeji panapa pane nhamba dzedu dziripo, wotiudza kuti inini ndiri nhingi ndinobatsira soso, and then tokulingisa kuvanhu ivavo. Zvaizvezvi handikwanise kuti nditaure zita ravo, handikwanise kuti nditaure kuti vari nechepapi. Musikana uyu anonzi aigara kwaMurombedzi paGrowth Point. Vanoziva chiitiko ichi vanobva vachiziva, and chiitiko ichi chinonzi chakaitika pabridge rinonzi Mupfure Bridge kuChegutu. Vanhu vakawanda I think munopaziva. Nyaya iyi vanogara muChegutu munenge matoiziva. Saka regai ndingokuplayirai ka small audio kacho muzvinzwire mega. Makadiko ndakaonawo pastor vaitaurawo pachannel yenyu. Ndikutsvakawo munhu akauraya munin'ina wangu akafa, akaonekwa akafa kuChegutu murikini pabridge repana mupfure kuChegutu. Postmortem yakaitwa yakaratidza kuti akapinda mvura afa, asi akuratidza kuti akapondwa, but hapana zvakazoitika zveshe zvakabva zvangovharwa. Saka ndachida kubatsira kuti ndizive kuti munhu akauraya nani, munhu uno ukama here araani kwandiriwo, ndikwanise kuziva chakauraya mwana wamai vangu.
muri yeZimbabwe zvinorwadza. Ndofunga mangozvinzwira hanzvadzi yangu ichitaura, vanogara kuChegutu. Saka kana kune vanokwanisa kubatsira mukana ndiwo tinokumbirawo mubatsire. Ndo news dzanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Kana kari kekutanga kusvika pano, chibva wangosubscribe, kulike, komenta nekushare. Kana kuri kuFacebook zvimwe chete. Ndinokutendai nelove and support yamunotipa panapa yakakurisa. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.